Shake your eyeball off. Titsoman. Chimbers. Blaxx way. Missy Camilla badada. Taka mupunza hama zake akati mai uzukwa ndichete vake isaipu ndikule vake tikade chae ndazodiwa nemwana akanaka anonzi Angela ndazodiwa nemwana akanaka anonzi Angie. Oh Angela jewe ku Nigeria. Oh Angie anova Nigeria. Chineke Rudoro nondi parine testi Kunge chele fried rice Over my jetty body Mwana ndino muda funza mdaragozi Kamenya pata Ashiniona anonditi tati mukoma vake anova chipoda maricha iyo anoiti muna chimwe chiruti chake handicha chigoni ndazodiwa nemwana akanaka anonzi Angela ndazodiwa nemwana akanaka anonzi Angie. Oh Angela jewe ku Nigeria. Oh Angie anova Nigeria. Taka mupunza hama zake akati mai uzukwa ndichete vake nisaipu ndikule vake tikade chae Ndakamuona mu room 94 tiri kuapunja dzakumatuvo tikati baby rudo ndipo inini sitarangu ndodzipo Akandititsalo bakondi akina upa Tara wangu ndiye Osofio Maikuru ndi Genevieve Nkoma chimuva kashinzwa tinga pinda busy Aikuru pacha ndazodiwa nemwana akanaka anonzi Angela ndazodiwa nemwana akanaka anonzi Angie. Oh Angela jewe ku Nigeria. Oh Angie anova Nigeria. Chineke Rudoro nondi parine testi Kunge chele fried rice Over my jetty body Mwana ndino muda funza mdaragozi